panapa tane nyaya iri kutsvikiridza panguva ino iri kuonekwa kunzi vanhu vane mamixed reactions pamusoro pendau yaBombshogeza. Panapa tiona kuti Bombshogeza auya nenhau yakanaka iri kuonekwa kunzi yes, action needs to be done nekuda kwokuti nyika yeZimbabwe it is now a crime scene. Nyika yeZimbabwe zvinhu zviri kunyatsokuratidza kuti things are going out of hand. Sana pana mashoko amunotaurwa panapa naBombshogeza ava nemubvunzo watiri kubvunza panapa kuti aiwa, do you think people are going to shut down just because they know kuti ZANU-PF is failed not subscribe or like on the bell like kuti pana BBC vanobuda ne update yakanaka ichidzi Comrade Bombshell Blessed Runesugeza called for national shutdown on Tuesday and Wednesday 22 and 23 April 2025. Ye Geza encouraged all Zimbabweans to unite for the removal of Emmerson Mnangagwa. Panapa Bombshogeza an appeal one kuti aiwa vagere munyika yeZimbabwe ngatibatanei, let's unite. Panapa Bombshogeza anoziva necapacity yeZANU-PF kuti those guys they are ruthless, and he knows even pamuswa 31 kuti he was also pressured kuti ukangouya uchida kukodzeresa aiwa we can bomba kune dzimwe nzvimbo kama machechi kana zvikoro, then we accuse you kuti ndiwakonzeresa. Now ari kuya nemove rekuti hama dzangu right now zvakudiwa let us shut down. Panapa tinyatsokuratidza nekupa pressure kune ZANU-PF au nemutungamiri wenyika kuti wona everyone is shutted down themselves in their houses, vanhu havachakudei. Panapa vanhu vachiona the outcome yemusi 31 March. Our question is, do you think people are going to shut themselves? Tichibuda mune rimwe zororo rikuonekwa ndereEaster. Yes, they know kuti ZANU-PF inouya panapa ichiti it is a working day just because iri kuda kuavoida to be humiliated nekuuya panapa ichinyatsokuonekwa even in neighboring countries. We know kuti Zimbabwe is ndo ine uchemeni hweSADC and all the countries eyes they are on Zimbabwe. So vachizoona mutungamiri wenyika aiwa especially showdown yakaitwa on Friday achihosta independence mumadhaka, now vachibva mumadhaka vosangana nethis drama rekunzi nyika yashatwa down. Zvinhu zvinonyatsokuratidza kuti ZANU-PF pachayo inotobatikana kunyange zvayo panapa toona kuti chokwadi vari kuchiziva chiri kuvarwadza pamwoyo, but ivo vari kuchita kuti voita sei noda kuti ivo vanoziva zvavari. Imbodzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kuna comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.